I didn't listen to her, guys. Anakumterera. I disrespected you, my love. Kusangana kwa Twitter zvekare muri Zimbabwe pano pa Zesty News pano pachange tichimhanya nema news updates zvinhu zvakasiyana-siyana zvichange zvichivipisa muma streets e social media. So muri Zimbabwe, if you're new on this channel, don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe ma news updates uchange uchingozvionera pamhino sefoja. Nhasi ndaenda kubatsirai nyaya yaNyati uyo apisa muma streets e social media nenyaya yake yekuhurira mukadzi wake muri Zimbabwe aita girlfriend. Izvo zvanga zvakonzeresa kuti imba yake iparare. So muri Zimbabwe nhasi ndaya nevidhio rese achichema pa live TikTok video achichema pamberi pemukadzi wake achikumbira regerero achikonfesa kuti handina kumuteerera mukadzi wangu muri Zimbabwe. Ndachikumbira kuti zvanofunga comment section below udzidza kuti mafungiro ako kuti ichokwadi ichikuitwa naNyati zviri right zvakuita kana kuti zvakaipa inhando. Taura zvanofunga comment section below. Much love guys, without you and nothing. Enjoy this video. To be honest, ndikutoreurura. I didn't listen to her, guys. Anakumterera. Like hayo. Zvina basa ishamari. Ndiwani ukundudza kuti chi. Zvinhu zvakamutya mwoyo. Musamshona vakatodzikira maNyati. Zvinhu zvakatya mwoyo because inini I didn't behave. Anakwanisa kubehave. So mama Nyati ndakatovakumbira regere ndichiti mama handichazvipama. Mwoyo wangu wandaiva nawo kare ndo mwoyo wangu ndo mwoyo wandadzosa iye zvinezvi. Handiti saka ndakamukumbira regerero then akandiregerera. But kuti imimi mundibelieve kuti ndakakumbira regerero handiti zvinoda kuti ndinoda kukumbira zvakare ruregerero kechipiri kuna mama maNyati. Ndatanga ndakuregererai. Ndatanga ndakukumbira regerero. Ndakumbira regerero kwamuri. Handizivi kuti muchazvitambira sei. Zvakare ndakukumbira kuna mama ruregerero. I think from today kwenda mberi, from this live up to ndichava one of the person achange achizofilawo zvinhu achizofilawo zvakanaka, achizofilawo kuwa free, achazofilawo semunhu asina chikwereti with anyone. Yeah. Yeah, so okay. Kune wana changobva kupinda wada kuziva kuti hanzi inyaya yei, imbori nyaya yei yatiudza pano. Harisi drama, harisi skit. It's not a social media thing. But Nyati wenyu auya kuzokumbira ruregerero nekuti akakudisrespectai mafans. Zvakare arida kukumbira ruregerero